nhasi tiri kwaChivi kumasvingo kuward 4 uko takanzwa kunzi kune mwanasikana ave nemakore akawanda achidzimbikana negumbo. Tisingapedze nguva yenyu, regai tipinde munyaya yedu zvizere. Makadi hanzvadzi? Simba makadiwo. Aiwa, tiri pedu makadiwo. Tichakumbirawo kuti mutipe zita renyu uye zvakare mune makore mangani? Ndinoitwa Marvellous Machingauta, ndine 20 years. 20 years. Alright, mungatitsanangurire muchidimbu kuti chii chakaitika kuzoti gumbo renyu risvike pariri nhasi sezvarakaita izvi? Ndakangoti ndakamira paruwashe ndobva ndawa pane ruoko rwandibata paibvi, ndobva gumbo radozvimba ipapo. Ndobva ndadokonawa kufamba, ndokuti ipapo ndakatanga kuona semune zvinhu zviri kufamba mugumbo. Okay, ringave gore ripi iroro? 2019 muna August. 2019. Izvi zvinhu zvakaitika, natsotitsanangurire kuti zvakaitika muri papi chaipo? Zvinhu zvakaitika ndiri kumba kwangu kwandakaroorwa kunonzi kuchitowa kwaSukwe. Okay. Saka zvadaro rakabva rangozvimba ipapo ndiri? Rakazvimba ipapo sezvamuri kuona. Okay. Makambozama here kuenda kuhospital? Kuchipatara ndakaenda kuGweru General. Vakati kudii ikoko? Ndakasvika ndobva ndanzi nda ku-X-ray, ndobva ndaita X-ray iya, ndobva pabuda paside pevhi papa pane chibhonzo chimwe chasingaoneki, ndobva vati regai timboita scan tigone kuti tiwise kuti chii. Ndobva vaita scan, ndobva pascan hapana chakabuda, paibuda like mhute like makore. Ndobva ndabayiwa jekiseni vachidhirena ropa kuti vatore ropa rekuti riende kuna dhokota rinotesitiwa kuti chii. Pavakabaya jekiseni ndapa pakawabuta ronda apa. Ndobva ndakadobva ipapo ndodokonawa chero kufamba chero kudii, ndobva ndakatanga kushandisa madondoro. Okay. Saka kubva 2019 kusvika nhasi mungoshandisa madondoro? Kubva 2019 kusvika 2022 ndobva ndaishandisa madondoro. But madondoro ndakamaguma 2022 muna November. Ndobva ndakatanga kukona kushandisa madondoro, ndadzokera futi ndaenda kuGokwe kwandakaenda ndichimbofambawo mudzicheche. Ndobva svika mune ugwaro roda kudhireniwa. Pavakabayira zvisprinji zvekutora ropa, zvokuti vadhirene ugwa, hapana kubuda ugwa asi pakadudhunuka ropa. Ndobva ndakakona kubva ndisingachagoni kushandisa madondoro ipapo. Okay. Ndikuona kuti gumbo kuzvimba kwacho kunenge kwakanyanya. Kana mauda kuenda kuchimbuzi kana kuti kutereti, munoita sei? Ndinoda kungopiwa ndiri pano, gugu vanongoisa tazokuisa mvura mupeili. Mupeili. Alright. Vanhu vemunharaunda kana kuti angave mafriends kana madzishamwari enyu vachikuona makadai gumbo, vanenge vachiti kudii? Iko kunoku ndakauya mwedzi wapera. Vanhuwo vanenge vachiuyawo vachindionawo vachidoshambisawo kuti chii. Vane pashomawo pavanapo vanenge vachindipawo kuti ndiwanewo kudya. Kati kwandakabva uko pasina taridza kiyani nenyange musha mandakarogwa hapana iuya. Alright. Panapa muri kugara muri vangani? Tiri vatatu, ini nagogo nemwana wangu. Ndiani ari kuenda kubasa kana kuti ari kuita kuti murarame? Ari kuenda kubasa hapana. Saka chikafu munenge muchichiwana kupi? Nongodoitawo zvokuti vave munharaundawo vanenge vawanawo pavawanawo ndo vanotibetserawo. Nepamwe mumagrupu andongopindawo muWhatsApp ndichitsvakawo help. Itumigawo pashoma pavanenge vachikwanisawo ndokuti otidle. Alright. Chishuviro changu ndechekuti dai ndawanawo rubatsiro rwekuti ndigone kurapiwa nekuwanawo chikafu nezvokupfeka. Ndine mwana anodaendawo chikoro. Okay. Tiondibetsegowo izvozvo. Ane makore mangani mwana? Ane 5 years. 5 years. Okay. Ko baba namai vari kupi? Baba vari kuHarare, mai vakashayika ndivazivi, vakashayika ndiri muduku ndine 9 months. Alright. Saka baba vane rubatsiro rwavari kumbopawo here kana kutoti havashandi futi handisi kunatsoziva? Baba havasi kushanda. Okay. Vari kudotamburawo. Okay. Ini ndini gogo vake vokuzvara baba, mai vake vakashayika havazivi. Iniwo ndakadai ndinotambudzika nokuda kwokuti unogwara. Izvezvi kugwara kwaanoita pavete ipapa haasumuki. Kana akanzwa kuti ndoda kubudisa kuinda kumvura
kuita mvura, toti pachirungu weti. Ndini ndinotomanya kana akawa kuti ndoda kuinda svina yokubudisa mudumbu svina chayo dhodo. Ndini ndinodosumuka asi toilet hapana. Alright, tukuzvinzwa gogo. Ko hamunawo here zvipfuyo zvakaita semombe kana mbudzi, huku zvamungakwanise kutengesa kuti murapise muzukuru wenyu? Hapana kana chituku kubva zvakafa mai vake. Ai, handina kana chinhu. Kana chituku izvo zvimupa mari vete imomu. Kana monaya konaya kuti yonaya ndodo tsvaka kubereka. Kutizira mune iyo haina mawindo futi, haina zvekuvhagwa mawindo ayo. Inopinda mvura tonotsvaka pasingadoni, tovungana mune masosve anobuda pasi, tovata takagara. Todotanga kunamata kuti Mwari tinzirei ngoni. Tichikonesa mvura kuti ine, kunamata kuna Mwari kuti dai maita yenyu kuti kurambe kusinganai. Ndiro dambudziko randinaro. Imba iyoyi yatigere iyoyi, mazenge aripawo haana kunamatira, hazi edu. Chikwereti kudotora kwavari vakati kana mukaona akaputsika akatogwa nemhepo akangogadzikiwa apa. Mahwe amunoona pamusoro apa. Ndine dambudziko rakakura kwazvo. Ndinoda kutenda Mwari kuti ndakamuziva, ndaide ndakamuovateka mwana uyu. Ndini ndaide ndakatofa izvezvi. Tikasvika pakunamata kuti Mwari dai maita kuti kurege kunaya mvura. Ndine dambudziko rakawandisa. Alright gogo. Alright, ipapo tapanzwa. Ngatiti kune vanhu varida kukubatsira imimi. Mune phone number here dzekuti vanokwanisa kukubatai? Ini ndinayo phone. Namba dzacho dzinoti kudii? Yangu? Ndinofamba ndakanyora pachipepa nyangwe ndinayo izvozvi. Phone number? Ndinayo. Tiratidzei. Handifambi ndisina nyangwe kana ndichifamba. Alright. Nditarisisa tsamba dzacho. Ndinoti kana nyangwe ndichifamba gwendo totonyora tsamba kuti kamunhu akati ndipe nhamba dzefoni. Akati ndipe nhamba dzefoni ndotobva ndangomupa. Alright. Nekuti kunogona kude vamwe vanogona kuda kukutumira imari. Saka tenchida kuti vaite vazive phone number dzenyu. Muchitupa munacho handiti? Ndinacho ichi pano. Zvekuti kana kwakatumirwa mari munokwanisa kuenda kumukuru kana ingave chii kunotora mari handiti? Ndinogona zvikuru. Daidzirai namba dzenyu. 078325987 dzinopera na 87. Munonzi gogwani? Maina Mutapati. Okay, munonzi Maina Mutapati ndosta renyu. Muri yeZimbabwe kana pana anokwanisawo kubatsirawo gogo pamwe chete nemuzukuru, sunungukai kuvabata panhamba dzavo dziri kubuda pascreen, kana kuti munobata isu weChibanda Media panhamba dzedu dziri kubuda pascreen, tosvitsa zvamunenge matituma nazvo. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka. Anokuoneka ine mufaro ndi Manass mwana wekwachibanda